vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvinyu mukoma. I am a woman who is aged 35 years old. Saka I have been married now, I can say 3 times, even though I have stayed with other guys. Saka varume vose avo vakandiroora, I mean like vose vakandibvisirawo something. They have since passed away. Nekuda kwemimwe mishonga iyo yandakaenda ndikanobata nedzimwe mhiko idzo dzandakaitiswa ndisinganzwisise kuti what exactly was I doing. So this was after my big sister vakati vashayikirwa nemurume wavo. Banguru vakati vashayika, then vakabva vazouya ndokubva vazotanga kugara nesu. So mukomana sisi vangu vakati vauya kuzogara nesu, I never thought kuti sisi vangu vainge vachazogoma vava kutorarana nemurume wangu, because ndakangoti since she is my elder sister, saka it never crossed my mind kuti ivo vangazotanga kurarana nabamunini. Dai kwanga kuri kunzi she was my young sister, zvimwe kuda ndaikwanisa kunzwisisa kuti mainini nabanguru sometimes vanokwanisa kuzotoroorana, but as for my elder sister I had never heard kuti maiguru nabamunini vanoroorana. Saka ivo sisi, she had lost her husband, ivo banguru vainge vakafa because of cancer. Saka she was very traumatized. Saka I then allowed her kuti vange vachiuya kuzogara neni nemurume wangu. Then one night mukoma ndakatoenda kuchurch, and chainge chava kundichamisa ndechekuti sisi vangu munhu aifarira church too much, but dzimwe nguva so taito prepare throughout the day tichiti tikuenda ku night prayer. Then in the last minute ubva vangoti ndiri kurwara kana kuti ndikungonzwa mudumbu wangu muri kurwadza, I can't go to church, ndinozopindwa nechando mudumbu, so I will just leave her behind. Saka pane umwe musi so pandakangoti this is really strange and weird. Sisi vangu nemadiro avo avanoita church, let me just go back and see what is going on. Mukoma ndakabva ndarowa the shock of my life. When I returned, I then found my big sister. She was in my bedroom with my husband. At that time, mukoma, I didn't even know what to do when all of this thing happened. Ndakatongoti naisisi handiti dai manga muri munin'ina wangu ndaikwanisa kuti maybe, but you are my big sister. Musikuona kuti zvinhu izvi zvamuri kuita makuna here kuti amai guru vanoitsika bonde nabamunini vavo, because it is not allowed in our culture, it can't work. Mukoma ndakabva ndatsamwa ndokubva ndanetsana navo, ndikabva ndati sisi kuchingoidza chete ndoti munge muchitora tuhembe twenyu munge muchibva pamba pangu. Mukoma nashe mangwana acho makuseni paya fine takarara usiku hwose nemurume wangu achindikumbira ruregerero, ndikabva ndamuregerera. Mangwana makuseni, that was when I woke up, murume wangu ndokutogeza ndikati ko muri kuenda kupi, because it was on a Saturday morning, because he did not go to work on a Saturday morning. Iye akava ati ndikuda kubuda. He then prepared and he bathed. Ndakazotoshamisika munhu ava kutora kamonaki kadiki, hembe dzake ava kutopeta hembe dzake. Ndikamuti kuri kuenda kupi, akava ati where your sister is going neniwo I am going to follow her, because zvatakatoita hazvichatoite kuti ndinge ndichimusiya ari ega. Apparently it seems as if my big sister had more experience in bed than I had. So now murume wangu iye ainge ava nevakadzi vaviri, ndainge ndaiswa pabarika nebig sister yangu. Mukoma zvakandirwadza, taigara tichingonetsana nasisi, because ivo sisi instead of understanding the situation vainge vachitonditonga. I then decided to leave and I started staying neimwe friend yangu. So this friend of mine, she had also been married before, and this friend of mine ainge achishandisa mishonga. Munhu wewe kuti ndaitoziva kuti anofarira kushandisa mishonga. I was not comfortable being around her, but ndainge ndisingadi manje kuti ndinge ndichienda kundogara nemamwe mafriends ekuchurch, because everyone then took the side of my big sister. Mena kuti chakaitika in church, ini ndikabva ndati twase kunge ndini ndainge ndiri wrong. This sister of mine nehusband yangu vakazotosvika pakutochata muchurch mukoma. So I then ran to my friend where aifarira mishonga mumba make maingogara mungori nemishonga chete, mishonga yevanhurume yekuti vanhurume vange vachikuda. That was when she introduced me to this other man. I then started dating that guy.
he was a married man. Saka ndakati ndatanga kudanana naye iye ainge akandinyepera kuti I was like the only woman in his life and ainge achitoda riri barika. Ndikabva ndati sezvo ndainge ndakamboiswa pabarika and I now knew kuti pabarika zvinodiwa ndezvipi zvisingadiwi ndezvipi, and I told him kuti kana achida barika he had to be open enough with his wife to be transparent at all the times so that inini ndisazoita sekunge I am a marriage breaker. So mukoma, only when we started dating, that was when I realized that this guy, he had multiple partners. Apa I had fallen in love with him. He was such a smooth talker. So by the time that I found he had multiple partners, instead of me letting him go, I tried to fight for him because out of all the girls that I am dating, I wanted him to marry me. Mkoma, that was when I told my friend kuti ndo zvainge zvichiitika mu relationship yangu. Saka iye manje akava ati she was going to take me kune imwe nganga. Takabva tazoenda kune vamwe gogo, takati tasvika kumba kwagogo vaya vakabva vazonditi ndinge ndichizorara mudining room mavo, and gogo vacho vainge vachitogara kumasebhabhu. Saka vakabva vazondipa imwe yainge kaita kunge mbiya, but mbiya iyi manje yainge iine marasha mukati. Usiku hwose marasha awa haana kudzima mukoma throughout the night. Saka vainditi pano nepapo ndaipota ndobva ndanopfugama. Ndainge ndakangopfeka skate ndisina chipfeko chemukati. Saka ndainge ndakapiwa time kuti nguva dzakati unosimuka obva waenda obva wanopfugama wakaisa mbiya yaya pakati pemakumbo ako, then kana wapedza kudaro wapedza kuzvistima obva warara zvako. So I kept on waking up ndichiita zvinhu zvose izvozvo throughout the night. Then mangwana acho makuseni vakabva vazouya vakabva vazotora mbiya iyaiya, but ndakatarisa mbiya iyaiya ndakabva ndaona kuti mainge mazara akaita kunge mafuta, like zifuta, mene kuti rainge rakabva kupi. Later on vakabva vazondiudza kuti zifuta iroro ndo rainge riri muchibereko mangu, ndo rainge rakakonzeresa kuti murume wangu ange achizoita sekunge anondisema. Saka vakabva vanditi ivo vainge vabvisa zifuta iroro hanzi rinowanikwa muzvibereko zvevanhukadzi vakawanda. Saka when that thing fell out of my private part, it only left me with the sweetest thing in my private part, zvokuti kana kuri kunzi ndikaita bonde nemunhurume anonzwa kuti yeah, this one is a woman. So obviously I wanted to test kuti zveshua ndava kutofaya here pabonde. That was when I slept with someone's husband in that area where I was staying. Saka kwainge kuine umwe mukadzi uyo ainge aine murume wake. Couple iyoyo, they were a happy couple. Saka ndaingogara ndichingovatarisa ndichingovacheka hangu until one night when I saw him going to the tuck shop murume uyawe. It was late at night. Ndikabva ndatevera kumashure kwake. Saka takabva tangonosvikirana patuck shop, then ndikabva ndati ndainge ndichida kuti tinge tichifambidzana because ndainge ndichitya. Akabva azoti it is okay. Ndakabva ndazotanga kufamba ndiri padhuzesa naye. He hesitated until azotanga kundibata. So akangoti achingondibata ndikabva ndati tadi tambokona tamboita bonde. Akabva ati it is okay. Saka ndikabva ndazotanga kuita bonde naye ndokubva ndazomuparadzira marriage yake. I kept on dating varume avo vainge vari married, and remember kuti sister yangu vainge vatobva mukuchata ipapo pacho pandakazovaurayisa because ndakarwadziwa kumuchato kwacho handina kana kumbogara ndakaenda. Ndokubva ndazonzwa kuti sisi vangu by the time pavakachata vainge vatova nepamuviri because hanzi throughout the wedding day hanzi vainge vachingorutsa. Saka ndakabva ndazodzokera kuna gogo vaya. Gogo ava vakabva vazonditi vainge vaine mishonga iyo yavainge vachida kundipa. Saka mishonga iyi vakabva vati asi mishonga iyi ine ma-side effects just like mapirits aya atinotenga kumafamasi. Vakati choga chatinoita pasi pano pezuva chinenge chiine ma-side effects. So mukoma ndakabva ndangoti gogo izvozvo handina kana basa nazvo, zvema-side effects ndichazozviona, but zvaizvezvi ndikuda kuti ndinge ndichimborwadzisa vanhu vaviri ava. So mukoma nashi gogo vaya vakabva vati nyanya idzi dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichimbonzwa kurwadziwa sekurwadziwawo kwandainge ndakamboitwa. Kamishonga iyi kuti inge ichizotanga kushanda ndainge ndakanzi somehow ndaifanira kuti ndinge ndichizoconvince my ex-husband kuti ange achizorara neni.
one more time. Zvatakazoita mukoma ndezvekuti friend yangu iye akazomboenda kumba kweboyfriend yake, then akaenda kusleep over, ndokubva ndazosara ndiri ndoga. Mukoma nashe apa ndainge ndakapiwa mafuta ekuti ndinge ndichizozora, then ndokubva ndafonera my ex-husband ndikabva ndamuti kunoka ndichaziva kuti ndoita sei. And I am really sorry kuti all of this time I have been stubborn with you. Pose paunenge uchiti uri kuda kuona vana, please I beg you, ndikukumbira kuti unge uchiuya kunoko. Saka iye akabva atofara paya pafoni, akabva ati ainge achazonotora sisi vobva vazouya vose vachiona vana because my sister wanted to see vana. So mukoma ndakabva ndamukumbira ndikabva ndati kana sisi vakauya panokwanisa kuzoita problem, please munokwanisa here kungoya muri moga blazi tatambura hatina kana chikafu. Saka iye manje akabva auya, so akangoti achingonopinda mumba mukoma akangoramba akanditarisa because ipapo ndainge ndakaita kuminora chaiko. Then ndokubva vana vatotanga kutovara paya, ndikabva ndamubikira zvekudya. Kunyange ndichimubikira ndainge ndichingomitira maactions ekutorakidza kuti ndainge ndichida kuti ange achizombondipa something asati adzokera. So akabva azongodelaya, ndokubva ndazonzwa manje ava kufonera sisi achivanyepera kuti he had a meeting, so he was going to be home very late. Apa I was in my bedroom zvangu ndichimunzwa achitaura pafoni. Vana vakazoti varara, then inini naye tikabva tazoita bonde. Saka ndainge ndakanzi only once it is going to be okay. Tichingopedza kuita bonde ka1 ndikabva ndatomuti dai maenda kumba because sisi vanokwanisa kuzozviona kuti maybe there is something that happened. Akabva ati it is okay. Saka ainge ava kutoda kuti tinge tichiita get back together, but inini ndainge ndava kusatomboda nezvake. Chandainge ndichingoda ndichikuti I wanted to infect him with a spiritual disease. Saka iye akabva azoenda akabva azonotapurira that spiritual disease to my sister. Then sisi vangu vakabva vazoshaika. Mushure mekunge vashaika iye murume wangu, I think he stayed for almost 3 months or so, and saka sisi mushure mekunge vashaika then iye akabva azotanga kurwara, but ainge achiri kutokwanisa kutoenda kubasa. This was almost 4 months after sisi vashaika. Ndakabva ndazomuti you can come, we can stay together. Ndokubva ndazotanga kugara ndega manje nemurume wangu zvekare nevana. So at that time, by the time that he passed away, ainge ava kurwara mukoma. Like I was cheating on him. Even when he was sick like that, I would bring my boyfriends, and then ndaitoti kune boyfriend yandinenge ndaunza ngati mubvisei pambeda, meaning my late husband, ndobva ndatowaridza pasi, then we'll just place him on the floor throughout the night. Ndaitonzwa achita kugomera kwepain, achinzwa ndichitochemedzwa neumwe murume, making love to my other boyfriends. Saka nganga eya manje yainge isina kundiudza kuti miko idzo dzacho dzayainge yakandiitisa zvinoreva izvo kuti handichatokwanise kuroorwa, ndinofanira kungoramba ndichingoita zvechihure chete, because chinhu chacho chandakapiwa icho chinouraya, achitomborina kana tsitsi. Any man that tries to be serious with me in a relationship, that person will just die. So mukomana murume ndiye akatanga kufa. Handina kutoziva kutoti iye ainge atorohwa nechikwambo cheche. Takamuviga, then from there on I felt lonely after I had lost my husband. Then ndikabva ndazoroorwa zvekare. Ndakati ndaroorwa, munhu uyauya mushure mekunge angondibvisira mari akabva atanga kurwara. It was like the same illness that he had affected my husband. That was the same illness that he was now suffering from. Ndikabva ndati what is going on here? But anyway akabva afa zvekare. Mushure mekunge afa ndopa ndakabva ndazoroorwa. This was last year mukomanashi, ndainge ndambochovha. Then the guy that I got married to, takangoti tichingobva mukuno, akangoti achingobva mukundibvisira mari, then he started to get sick. Iye manje akabva atanga kuzvimba mabhora ake, sikarudzi yake yainge yodzokera mukati kuzonosvika achizonofa. Then sikarudzi yake ichidzokera mukati aita sekunge ainge achipomberwa mhepo mudumbu, achizvimba dumbu. Akafa akazvimba dumbu mukoma, zvokuti ndakazotonzwa kuti kumochwari hanzi vakazotoita zvekutodrena mvura, because dumbu rake hanzi rainge rakazara nemvura, in which kuchipatara vainge vakatotadza kudrena mvura yacho iyoyo. Vakati kana vakada kudrena mvura iyoyo yainge yakazara mudumbu make hanzi aikwanisa kuzofa, but anyway akabva azofa. So mukomanashi, the day when we buried him, mukoma coffin rake rainge richingosinina mvura yacho yakangoramba ichingobuda. It was a painful thing to watch mukoma.
but ndo zvakaitika. Currently ndine umwe wandiri kudanana naye, saka all these guys that I am dating vane problem one yekuti kungonditesta chete, kungopa munhu nzwisa, then munhu uya anobva atanga kuchema newe kuti dai ndangokuroora, please allow me to marry you, please allow me to marry you, in which inini manje kuti ndinge ndichizoroorwa futi zvekare the fourth time, I cannot do that. So far kutori nevarume vatatu avo vakatofa mushure mekunge vandiroora. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, zvinotyisa. And so far 3 varume vakatofa, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano mukomanashi neconfession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi inini mukuromba kwangu, even though ndisingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai zvakawanda because ndakanzi dzimwe mhiko handitendedzwe kuti ndinge ndichingoti pose pandinenge ndinge ndichingoudza vanhu, but ndinorwadziwa nekuda kwekuti amai vangu vakashayika. So amai vangu mushure mekunge ndaita mari ndakabva ndazovaunza kunoko, ende vakatofara amai vangu vachitoti ndatokwirawo ndege, ndakwidzwa ndege nemwana wangu. Saka ndakabva ndazoenda kuOR Tambo ndokubva ndazonovatora. So ndakabva ndazoenda kuOR Tambo ndokubva ndanotora amai vangu. Mushure mekunge amai vasvika, then ng'anga iya yakandirombesa yakabva yazouya, but yakatopfekawo suit ichitoita sekunge he was one of my workmates. So pose apa amai ndainge ndavanyepera kuti ndainge ndawana basa kubank. That is what I told you. Saka ng'anga iya yakabva yauya ndokubva yazoisira amai vangu mushonga. This was after we had gone out for a dinner. Then ng'anga iya ikabva yaisira amai vangu mushonga. Amai vangu vakaisirwa mushonga in a milkshake. Ndakava ordera milkshake, then ng'anga iya ikabva yasota everything. Amai vangu vakabva vazotanga kurwara, ndikabva ndanzi vaifanira kuti vange vachienda kumusha. So amai vangu vakati vasvika kumusha, amai ndokubva vazoshayika. So ndakatoti nditori munzira ndichitodzokera kumusha kuti ndinge ndichiendawo kunoviga amai vangu. Amai vangu vainge vakatongogara paside neni, ende pandakatodzokera kumusha, even though ndiine motikari dzangu, but ndakatongodzokera kumusha nebus, not wanting people to know kuti kuno kuSouth Africa ndatova mbinga ine mari dzayo. So I returned back home, then ndikabva ndatoviga amai vangu, but nanhasi uno wherever I go to, chipoko chavo amai vangu chinenge chakangotevererana neni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.